Ini ndinokumbirawo advice kuti ndozvifambisawo sei. Ndakaita miscarriage. Ini ndinoshanda kumayadi Monday to Saturday. Murume wangu anoita zvema part time. Saka ini kuti ndikwanise kubata nguva dzepabasa ndinobuda pamba na 5 am. Nekuti murungu wangu anobuda na 5:30 am. Asi murume wangu anoramba kundiperekedza. Kunyangwe pandanga ndisina pamuviri, aingoramba kundiperekedza. Dzimwe nguva ndaibuda mumba kunze kwakasviba, asi murume wangu aingoignore. Osara hake mumba. Murume wangu akatomboudzwa nevamwe madzimai kuti madzibaba, ndaona mudzimai wenyu abatwa nembavha. Vomukidnepa vozoti vanoda mari yakawandisa kuti vamusunungure, asi mari iyoyo muchaishaya. Zvichakonzeresa kufa kwemudzimai wenyu. Asi murume wangu akafunga kuti ndaiita madhiri namadzimai ivavo. Ndakazotanga kuita problem high blood pressure. Zvadaro murungu wangu akazoti chimbonozorora kumba nekuti wanyanya kurwara. Tikaenda kuZimbabwe. But ndichisvika kumusha murume wangu aingoramba kundibatsira mabasa epamba. Apa ndichirwara. Ndakati ndichirwara kudaro. Akatoenda hake kwangundu. Apa ini ndairwara. Ndakazoita bayo ndikaenda kune vamwe madzimai. Asi madzimai ava havana havo kuda kundiudza kuti mwana wangu ainge afira mudumbu. Nekuti vaiona situation yangu. Ndakati ndichisvika kumba ndikatanga kurwadziwa. Ndakachema zvikanzikwa nevamwe mai vepa next door. Amai ava vakazowana ndakarara pafloor ndichitogomera mwana. Murume wangu akazofonerwa ari kwangundu. Akanzi kuno mudzimai wenyu aita miscarriage. Mwana akabuda akafa. Hama dzangu dzakauya vachida kunzwisisa kuti chii chainge chaitika. Asi murume wangu akabva atoramwa. Kunyangwe paakakwaziswa natsano hanzvadzi yangu, akangova ignore. Saka hama dzangu dzaona kuti ndiyo situation yaivapo, vakabva vangooneka. Asi hama dzangu dzaenda, vamwe nevangu vakabva vatotsamwa kuti ko wakaudzirei hama dzako. Ndakavati nhai mama, ko dai ndakafa. Ivo vakati taizongovaudza. Takazodzoka kuSouth Africa, but nekuda kwenhamo ndakadzokera kubasa. Dambudziko rangu rava rekuti murume wangu munhu anosarudza mabasa. Dzimwe nguva akawana piece job re150 anoramba oti ndinoda re200. Dzimwe nguva akafonerwa neshamwari dzake kuti uya kuno kwamuka piece job. Anongoti ndiri kushanda, asi iye anenge akagara hake mumba. Mumba mangu chaimo mungori muground, hamuna kana kitchen unit nenhau yekuti ndinoita zvese. Kubva kuchikafu, mafizi evana. Ndakambozama kumukumbirira kumurungu wangu kuti ashande, asi iye akaramba akangoti ndakaneta. Cousins, ndibatsirewo kuti situation yakadai ndoitawo sei nhai vasikana.